Ameni vadikani, ameni. Tikangotendawo Mwari nezuva ranhasi ravatipazve sechipo kuti titaurirewo kunaka kwaMwari nokugwana kwaMwari. Toda kungokufarirai mese muri kunze uko. Mwari wekudenga vakuwanireiwo nyasha. Toda kungotaura kunaka kwavo Jehovha ivavava. Tichaverenga shoko raMwari rinowanikwa kuna Zvirevo chapter 4 pavhesi 23 rinoti izvoni: chengeta mwoyo wako kupfuura zvose zvinofanira kurindwa, nokuti mukati mawo ndimo mune zvitubu zvoupenyu. Pandakangoverengawo shoko iri ndakanyatsoona kutoti kuchengeta mwoyo ndo pane munhu wacho, nokuti ndo pane zvese. Zvinhu zvakaipa, zvinhu zvakanaka zvinogadzirwa mumwoyo imomo. Kune vamwe vanhu vanototi ukaona munhu achibudisa zvaanobudisa ndo zviri mumwoyo make, ndo zvaanenge zvaatopedza kugadzira zvese izvozvo. Kana mbavha chaiyo, kana munhu wese anongoita chinhu chakaipa, anongotanga ambozvibvunza kuti ndoita ndeika, wozoona apedza manje obva ati ndakutoita otoita. Saka Mwari vangotiyeuchidzawo kuti King David akungotiyeuchidza kuti izvoni King Solomon kuti izvoni tichengetedze mwoyo yedu kupfuura zvinhu zvese zvingarindwa. Mari haina basa, zvese zvesanza hazvina basa, asi mwoyo. Tikatarisa mwoyo wacho wakatokombwa nemarebhisi. Saka Mwari vaitongoedza kuti waonera kuti ndiri kukavha usiri pachena. Saka kana nesuwo tofanira kuti tiugadzirise tiurindise, tirege kungoodzoka. Kune umwe anoti ninga hagoni kutaura vedu ninga ane mwoyo wakaipa vedu but asina kutomboona mwoyo wacho but zvabuda mumuromo kana zvaanoita ndo zvinotaridza kuti haana kurinda mwoyo wake. Akangouregedza, wakangoshama, hauna jurawo, hauna chakaurinda, wakangoshama. Saka tikaedza kugadzirisa mwoyo yedu zvinotiitira zvakanaka. Tinotaura zvinovigira vamwe nyasha, tinotaura zvakanaka, tinonzwa vamwe tsitsi, hatibiri vamwe, hatiiti sei, tinongoita zvakanaka nokuti takarinda mwoyo dzedu. Mwari vekudenga ngatiwanire nyasha tirinde mwoyo dzedu kuti tisaite zvakaipa pamberi paMwari. Nokuti ukanzwa shoko raMwari chitoti rindai zvimwe zvese vanototi hazvina basa, asi pane mwoyo. Nokuti tikatarisa shoko raMwari rinototi hanzi Mwari vanotarisa mwoyo, vanonzvera mwoyo. Paya Samuel pakaenda kunoti anozodza vana King David achiona vamwe mahofori nei zvikanzi ini ndinotarisa mukati, ndinotarisa mwoyo. Saka Mwari vekudenga ngavatiwanire nyasha vadikani, tirege kungoita semapenzi kuti zvawafunga ndozvaunongoita, zvakangonamenu zvisingaitire vamwe zvakanaka. Saka kana kutaura chaiko kana zvese zvinongoita zvakaipa. Saka ndechingoti Mwari ngavatiwanire nyasha tizive zvokutaura, umbotanga wozvifunga kuti zvondikudai zvinoita here. Kana zvisingaiti watogona kurindisa mwoyo wako kuziva kuti aiwa izvi hazviiti, izvi zvinoita. Mwari vachingotiwanirawo nyasha. Againdisirewo vamwe. Amen. Amen. Tinotenda neshoko guru kwazvo rekuchengetedza mwoyo wedu. Ndo chinhu chakakosha pane zvese izvozvo paupenyu hunoyu. I think zvakataurwa pakawanda muBhaibheri, especially nyaya yemwoyo iyi. Mambo Dhavhidhi anotaura pakawanda achikumbira Mwari kuti chenesai mwoyo wangu, izodai mwoyo wangu, because anoziva kuti zvamataura sechipo kuti zvese huipi hwese hunobva pamwoyo. Kana kuronga kuitira munhu zvakanaka zvinobva pamwoyo. Hapana chinongoya chega pazvinobva pamwoyo. Saka pane vhesi iri kuna Proverbs 23 verse 7 kuti anizvo, for as he thinks within himself, so he is. But vhesi riri so powerful maonero angu inini, kuti izvo unogona kuswera uchironga mupfungwa mako zvezve kuti vangandidaro, kana kuti vanofunga kuti vakangwara, kana kuti vanofunga kuti ndiri benzi inini, vanofunga kuti munhu iya paanozoapiya manje like padhuze newe, fesi yako inenge ichitomutaridza kuti hauna kufara naye. Kana iye sometimes anofira kuti munhu uyu ane something neni, because mweya yedu inoziva handiti. Like sometimes you can feel anger yemumwe munhu pasina zvaambotaura, kuti anenge atobvira achitoronga mwoyo make
asati akuona pamwe aitokunyeya ega mumwoyo make kuti saka maini vanofunga ndakapusa yei vanozodaiso vakazodaiso musei vakazodai manje zvikazoti uona kuti pamwe pamasangana paye ari kumhoresa amwe achifara paanoona iwe ubva achinja face because pane zviri mumwoyo zvine chekuita newe zvaasingakwanisi pamwe kukutaurira izvozvozvo. Saka ndo pari kunzi zvoningirikeni as a man thinks so is he. And amenoti zvinhu zvamwari zvakambofamba sei kuti ukatakura kuvava mumwoyo mako zvinooneka nekunze chaiko chaiko kuti hauzi munhu ari easy kuva padhuze because mwoyo wako unovava. Saka even demina yako chaiyo its difficult kuti vanhu vakugamuchire because that love is sucked out nezvaunogara uchifunga zvakaipa against vamwe sezvataurwa nasichivo kuti izvo kana munhu anonoba uye kana kuti anoponda haungori kana munhu angoponda anenge achitoronga kwemazuva kuti saka pamwe anotombovhunduka kuti but gore yamunhu chinhu chakaoma obva afunga kuti pamwe pananga zvekushereketa zvinoita vanhu zvekuti pamwe akaofwa mazimari ma20,000 kana 100,000 chaiyo kuti but mari iyo ndinoziva nako handisati ndambopuwa mari yakadaro muupenyu hwangu amene kaingoita zvipera anotanga ambofunga wozoita zvaanoita. And plus wakaipa anoshanda neizvozvo anoshanda nemirangariro yedu kakawanda anotanga achitongokuongorora handiti akaona kuti mirangariro yako yakanyanya kurerekera kwakati saka anenge achimbounzawo zvinhu zvakadaro towards you find kuti pane vanhu vanotongotanga nyaya dzine chekuita nezvauri kufunga izvozvozvo pamwe uri kufunga zvakaipa pamwe uri kufunga nazvechipfambi chaizvo chaizvo kana anything hazvishamise kuti unonge uchingosangana nevanhu vanotaura zvinoita nechekuita izvozvo because its spiritual mirangariro yedu inoaffecta even our spiritual life our spiritual standing zvese zveupenyu hwedu. Saka as a main thing is kuti hanzi chengetedzai mwoyo zvataura nasichipo kuti ndo mune zvese imomo. Pane pakanzi naDhavhidhi hanzi cleanse my heart achichema pamberi paMwari paanga aita chitadzo paye aita upombwe naBhatishebha because akarealiza kuti chivi icho chabva mumwoyo panonzi akamira pabhalkoni achitarisa aitodhisaidha mwoyo make kuti mukadzi akanaka uyu saka ndongosiya zvakadaro saka ndoita sei kuti murume uyoyo angodhisapiya ndozvifambisa sei ndobva ambotanga kuronga tsoro dziya dzokuti hanzizvo mutorei kuhondo murume wacho mutorei kuhondo mumuunhingirikini mumuite kuti aende anogara nemukadzi wake kuti paanoziva pamberi zvinongonzi murume wacho murume wayo ndobva aramba ndobva ati ndoita sei futi mumwoyo ndobva ataura naJehovha akati rongai kuti muisei paripisa hondo kuti pano masoja paanenge achipaya paya abva angodini adhisapiya mumwoyo wozosara wotaura nakomanda wake but zvarongwa mwoyo zvatopera. Saka hwese hunobuda mumwoyo kunaka kwese kunobuda mumwoyo. Saka vadikani like zvatakambotaura last week kuti zvo hapana chinhu chatinogona tega panyika panapo mangwana chada kutanga kuita zverudo izvo mangwana nda kuva patient you find kuti unodonha kakawanda kupfuura mazuva ekumashure paunoplana kuita saka zvese zvinokumbirwa Mwari ende vanotibatsira ndogara ndichiverenga hangu imwe vhesi iri kuna James nhasi handisi kuiverenga noti hanzizvo kana paine anoda uchenjeri ngaakumbire Mwari anopa asingazotuki vanopa vanotibatsira mwoyo yedu kuti ive yakadzikama vanotidzidzisa kuchengetedza mwoyo yedu ndobasa raMwari mweya mutsvene iro vanenge vachikupa zvinhu zvinovaka mwoyo wako vanokuunzira muupenyu hwako vanhu vanokuumba kana wanga uine shamwari dzinoparadza unongoona kuti munhu uya hasina basa neni hasina and then he starts bringing other people vanyowani vanoita kuti uve established mumwoyo mako Mwari vane hanya neso much vamwe vatomborealize kuti Mwari vari kuunza shamwari dzakadai kana kuti vanhu vakadai
kuti ndigadzirisike pakati, ndigadzirisike pakati, Mm. vachiedza kuti munamato waukumbira kuti Mwari batsirai mwoyo wangu unowanzodonhera kwakati. And it's so good kuva honest kuna Mwari. Munoziva kuti Mwari Mm. vanoda honest, even though vachitiona avo vanotongoda Mm. honest. I may not say, because it's so hilarious kwandiri kuti vaibvunza kuti Adam, where are you? Mm. Sekuti havasi kumuona, you But, know, because he just enjoys us speaking to mm. him, telling him Yeah. mamiriro akaita zvinhu, kutsanangura zvinhu, Amen. kunguva mwana kuna baba, you know, kuti baba Mm. munoziva handiri kundikana paya, nezuro makaona kapaenda akambotraya ndikadonha, Mm. Mm. I need your help, because ndine Yes. baba vedu chaivo, like we must have that personal interaction navo. Vanotonzwa, vanotopindura, vanotibatsira kumisikidza mwoyo wedu kuti tifambe nemwoyo yakachena, and vanotiratidza kuti panoda correction. Mm. Ndaimbotaura nachena ekusena nezve tichiti Mwari vanokuratidza so like kuti apa uchine hasha apa panofanira kugadziriswa apa, like kuti Yeah. zvinhu zvese zvavanokuratidza muupenyu hwako, it's not kuti vari kukukondema kana kuti vari kukuaccuse, vanenge vada kuti upa straightene, you know, pagadziriswe, vari kuratidza kuti ugadzire kuti zvive zvikuitire zvakanaka. Yeah. Yes. Yeah. That is very powerful, munhu waMwari. Shoko remwoyo rakanyanya kunaka. Senge zvataura naChidho, don't you find it everywhere. Really, mubhaibheri ukada kunyanyoverenga kuna Psalms unonzwa Dhavhidhi anonyanyotaura zvokuti Mwari vachenese mwoyo wake. Mm. Ende ivowo Mwari vanodawo munhu ane mwoyo munyoro. Pane paya panoti create in me a clean heart and a contrite spirit. Saka unoona kuti mwoyo unofanirwa kunge une a certain status yaunawo yekuchena nekunaka. Kana mwoyo ukatongoipa, upenyu hwemunhu hwatongoipa. Yeah. Nekuti zvinhu zvose zvinoda kuti zviitwe nemwoyo. Pane pavanozotaura kuna Colossians vanoti hanzi whatever you do, do heartily as unto the Lord. Ita nomwoyo uchiitira kuna Mwari, not as unto men. Saka ukada kutarisa umambo hwaMwari hune chokuita nomwoyo. Nekuti ukada kutarisa even nyasha chaidzo dzatakawanirwa naJesu, it was through heart. Mwari vakatida vakatumira mwana wavo anga ariye oga, Jesu, kuti azotifira. Vanobva vati kuna anotenda maari uchava noupenyu husingaperi. Saka there's nothing that anyone can do without a heart. Kana mwoyo wako usitoripo, whatever you do, unongoita zvinhu zvingori mamvemve zvakangobvaruka. But mwoyo wako unofanira kunge uve uri involved whenever you're doing something or you're making decisions. Then whatever you do, zvinobudirira. Your path will be straight. Whatever you do, you're going to put in the effort that is required so that you get to where you want to be. Pane scripture inondita zvakanaka yangu, Proverbs 3, before yaverengwa naSis Chipo, Proverbs 3, 5-6, inoti, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Havasi kungoti trust in the Lord with your heart, but not with all your heart. Zvireva kuti mwoyo wako wose, every part of your heart has to trust in the Lord. Nokuti pakangoita any other part inenge ine kakudhauta, tinenge takuenda kuna James kuya vhesi 1 inonzi Mwari havadhili nemunhu anodhauta. Munhu anodhauta haarongeke naye nekuti anongochinja maitiro ake. Wakafanana netsanga inongotenderedzwa nemhepo. Saka dai Mwari vakatibatsira kuti indeed in the heart is where the issues of life are. Nekuti ukada kutarisa whatever it is that you really like, unotochida nemwoyo wako. Zvafanana nevanhu vane motikari, kana vanhu vane, unonzwa munhu achiti my baby kumotikari yake, it's because anoida nemwoyo wake. Ende kana achiidhiraivha, kana maitiro anoita, mabata anoita, anoibata zvakanaka
nekuti chinhu chiri pamwoyo. Saka chinhu chiri pamwoyo chinhu chakakosha, hachiite zvekutambiswa. Ndozvakafanana kana even unonzwa Mwari vachiti, and touch not my anointed one. It's because he loves us. Tiri pamwoyo wake. Vanotida Mwari. The same as vabereki vane vana vavo. Munogona muchinetsana mumba umu, but mwana wako akatanga kuitwa zvisirizvo panze apo, unotobatana faiti chaiyo nemunhu akunetsana nemwana wako, because ari pamwoyo wako. Saka dai Mwari vakangotibatsira kuti whatever we do, may we do it heartily. And may we trust in the Lord with all our hearts. And may we also guard our hearts diligently. Out of it, is where the issues of life are. Mwari vanotibatsira nyange zvatinoita zvinoendeka because mwoyo wedu wakachengetedzeka. Nekuti ukada kuzotarisa kuti everything starts from the heart. Zvozoenda even zvikada kuzoenda kubrain uko, but zvabva nepachine pamwoyo. Pamwoyo ndopatangira, ndobva zvozoenda kumusoro uko, zvozonotanga kuita zvinoita, zvouya nekumuromo, zvinonafekta even maziso. Nekuti ukaona kana mwoyo wako usina kumira mushe, maziso ako maonero avo chaiwo anogona kuona zvinhu zviri biased. Because pamwe munhu yahomudi, but anoita chinhu chakanaka. Asi iwo maziso ako, because mwoyo wako munhu iyeye haumufariri, maziso ako anoona zvinhu zvisizvo zvisina kana kutombonaka. Kuti vanongochiko, hapana kana zviripo, hakanana nezviripo apa. But zviri zvinhu zvihombe zvinenge zvaitika zvaitwa nemunhu iyeye, but mwoyo wako haudi munhu iyeye. Saka maziso ako maonero anoita munhu iyeye haana kumira zvakanaka. Saka Mwari dai vakatibatsira kuti even paya panotaura Bhaibheri rinoti hanzi the life and death are in the power of the tongue. It just doesn't start from the tongue. Zvinenge zvabva kumwoyo, wanzi ngauchengetedzwe mwoyo, nokuti mauri mune zvinhu zveupenyu. Saka it's a very powerful scripture yataurwa naSisichipo, ishoko rakakura. It's basically about our lives and how it is. Even muupenyu hwemutendi, kana even muupenyu hwemunhu achingorarama nje munyika ino, unoda kuti uchengetedze mwoyo wako, ugare uchicheka mwoyo wako kuti wakamira sei, kuti tisatadzire Mwari uye tirarame zvinofadza Mwari. Muzita raJesu, amen. Amen. Toda kutenda Mwari vadikani nenyaya dzemwoyo idzi tadzinzwa idzi, kuti izvoni kana kune mumwe angachitotiwo kana akuda kuita zvinhu zvake wogara pasi woita meeting nemwoyo wake achifunga zvakaipa, I think tazvinzwa. Zvataurwa naSidhoni kuti tinokumbira Mwari kuti Mwari, mwoyo wangu unongodai dai, saka ndibatsireiwo. Mwari wotibatsira tova vanhu vakatendeka pamberi paMwari. Kana zvoda kuuya izvozvo zvoita kuti mwoyo ndakakuisa jurawo, ndidzikamire. Mwari vedu achitiitira zvakanaka, nokuti zvese zvishuwa zvinorongwa pamwoyo, zvozobudawo kumuromo nekubhureni, asi mwoyo unenge watopedza. Ndanakidzwa nezvataurwa naSidhoni kuti King David akatenda pamusoro, saka akatozvipa time, mwoyo uchiti aiwa, aiwa, kusvika wazoti saka Mwari vekudenga ngavatiwanire nyasha. Ukaona zvakuda kudaro, zviudze kuti pane imwe zvandakambonzwa zvichitaurwa kunzi handisi kuda izvozvizvi, zvotiitira zvakanaka. Nokuti Jesu vedu vari kudzoka, vanowanika pamwoyo pacho pakazara nezvinhu, voshaya kuti nondobatawo nepapo. Saka tikangozvigona kuti Mwari ndigoneseiwo. Pane zvataurwa futi naChenai kuti hanzi maziso, nyange munhu akaita zvakanaka iwe wakamuvenga, unenge achingomarabhi zvega ega. Saka Mwari ngavatigonesewo tione zvakanaka. Tingosvika pa tingokumbira Chenai vanamati tichingovhara kudai. Tinamati, tinokutendai Mwari muzita raJesu, mazvita nenguva ino. Mwari yatanga tikaungana tingotaura zvokunaka kwenyu, tichitaura shoko renyu, tichingoyeuchidzana mararamiro anofadza Mwari. Tinoda kutendai Mwari neshoko renyu rinotichengetedza mwoyo wako, nekuti mariri ndo mune zvitubu zveupenyu. Mwari imi munogona, makanaka. There's nothing that we can do on our own. Shoko renyu rinodaro rinototi we are not even able to know that Jesus is Lord without the Holy Spirit. So we ask you, Holy Ghost, in the name of Jesus,
that you help us to guard our hearts diligently, that you help us to refrain, O God, from all evil. Mwoyo yedu Mwari ngaichengetedzwe nemi. Tibatsirei Mweya Mutsvene kurega kuita zvakaipa. Tibatsirei Mweya Mutsvene tiyeuchidzei Mwari kana mwoyo yedu yofunganya zvisirizvo, kana mwoyo yedu yoronga paradza, kana mwoyo yedu Mwari yovenga, kana mwoyo yedu Jesu yakukutadzirai, tibatsirei Mweya Mutsvene, nekuti shoko rinoti ndichakupai Mweya Mutsvene uchakudzidzisai zvose. So mangwanana ano manheru ano Jesu ndoda kutendai, tibatsirei Mweya Mutsvene mutiitiro zvakanaka. Umwe neumwe Mwari ane paanoda kubatsirwa nokuda kwemwoyo. So kunyange vachateerera Mwari tinovaisa mukati memaoko enyu, tivabatsireiwo Mweya Mutsvene muzita raJesu, kuti vanzwa vatsvake Mwari, kuti Mwari uvabatsire vararame sezvamunoda muzita raJesu. Takutendai Mwari, itirai zvakanaka umwe neumwe muzita raJesu, mudzimba dzavo Mwari, mumabasa, muzvikoro Jesu, mumakereke. We pray, O God, for your presence and your touch in the name of Jesus. Thank you for this word. Thank you for today. Itirai umwe neumwe zvakanaka muzita raJesu. Amen. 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 Vadikanwa toda kutendai mese kwamuri kuku. Tionana futi next Thursday. Mwari vakuchengetedzei, vakurwirei. Bye bye.